Mhuri yeZimbabwe muri rudadiso. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Sekutaura kwatakaita kuti tichange tichitenderera nzvimbo yeMutoko vanopati paTokyo paMabuja. Ndaitaura naMambo Mutoko nezuro vachitaura kuti aiwa nzvimbo ino haitofanira kunzi Mutoko inofanira kunzi Buja. Ehe, tiri kumabuja asi nhasi eh, program yatoda kukuunzirai ndeva maneighbors emabuja vangahwe rudzi rwevangahwe toda kunzwa kuti vanhu vakaita sei vanobva nekupi vanoenda nekupi tsika dzavo mukuroorana tsika dzavo mune zvese zvavanoita senguva dzese don't forget to subscribe to Drumas Media uh, Drumas Media taking you to another level nhasi chirongwa chatiri kukupai uh, machiunzirwa nenyamakwere uh, lodges ehe ndiyo vari kuchengeta Drumas Media pamusha wavo sei vatichengeta inhauka yekuti musha wavo semaonero amuri kuita kumashure kwangu musha wakatsvinda musha wakanaka regedzai mu 2 minutes eh, ndimbopa uh, hanzvadzi yangu rumbi atitaurire uh, pamusoro penzvimbo ino kuitira vaive vanenge vachida kuuya kuzombogara kuno mashanyira nzvimbo yemutoko muchida kuenda kumozambique muchida kuwana pekuzororera regai ndisapedze nguva ndichitaura zvese zvinopedzwa nehanzvadzi Rumbi. Vanzvadzi. Makasimba here? Eh, ndiri right, zviri sei? Tiripo hedu makadiwo. Yes. Ndezvipi uh, zvamungade kutaura mhuri yeZimbabwe pamusoro penzvimbo ino yatiri? Okay, uh, pano panonzi paNyamakwere Lodges. We are 145 kilometer uh, highway from Harare to Nyamapanda. Pa Nyamakwere we offer accommodation, we offer conference facilities and zvakanakira kuti tiri padhuze neMutoko Ruins. We are not close to Great Zimbabwe but we are close, closer, closer to it where people can actually book at Nyamakwere and we can actually talk, uh, take them to Mutoko Ruins. We also have a bar facility. We also have nyama, Mutoko inozikana nekupisa. Kunopisa kwa Mutoko. We've got a pool, a pool where uh, people can actually uh, swim in it and then they'll be quenching their thirsty. We've got a inquisite bar. We also have uh, a conference facilities. We, offer, we also have got a restaurant. Saka panyamakwere vese vari on transit from Beitbridge, Harare, vachipfuura vachinobata Nyamapanda to Mozambique, Malawi. This is your one-stop shop. Eh, mazvinzwira ndofunga nyange vane dumbu seni as long as uchigona kutiwina chete eh, unokwanisa kuita cool down temperatures yes unokona kucoola down ehe no tinotenda ah, zvikuru ndirumbidzai mamvura atanga tichitaura naye muchirongwa ndo varidzi vechirongwa chanhasi ine dzidziso ine nhungamiriro yekutipa gwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzi Ee, takuchiuya tsika dzematambiriro edu ovarendo ochingahwe muno. Isisi hakuna anouya muno asina kusvika kuna mambo. Ndibatei. Musi wamaitsvaga mambo muchida foni ndini amai vacho vakazopa foni dzekuna mambo. Hazvitendei kundoti nyakundodano haachape foni kuna mambo. Hazvitendei ini ndakatozviita pauzukuru plus ndakatotanga ndaziva kuti ndewei wari kudei. Hatitende heba kundoita bvondochere chibayira pamutumbi kundoti pamba pamusha pamusha pomunhu nzira uku kumadokera ako mabvazuva panoita nzira ngasina vana baba hauzozive zvinouya mumwe ari kuuya ane chombo mumwe musvinu uku ubva watanga wotambira ano chombo ubva watemwa ari uku uyo azodomutambira bamusvinuyo chikare ndozvaiita ukare Waiita inonzi nhanda mombe yoitiwa musuwo mubodzi. Kana pano kamwe kadiki diki ndekawo wegawo pamushapo hakazive nemunhu. Kuchengetedza musha. Isisi tinochengeta mambo. Mukauya mukarega kundidudzira zvaari kuda zvandikunyepei bei kuti waripi. Chii chamuri kuda? Kwamutoko Njapa akatorera vanhu umambo noizvozvi. Nokurira kojongwe bva adanana nomurume bva ataurira mukoyo Bva ataurira hanzvadzi yatsonzi hanzvadzi kana jongora ndati kokoko chabvondoka. Hazviihweba izvozvo mumusha yevanhu vakuru. Manje kungahwe kuno uku. Kana uchida mambo unotangira nokwasabhuku masvika mubhuku mangu mandinogara munonzi mamakorokoto mondiona. Ndobva ndataurira sabhuku kuti wasabhuku ndasvikiwa nowarenda asi wari kuda mambo. Zvineiba kuti ndinoshanda ndiri kwamambo sabhuku ari pasi pokomiti yangu kwete. Tinotorana sezvazviri. Sabhuku ndomuudza uchinditi aiwa itai henyu zvamunoita maitire enyu. Ini ndochiudza mambo. Chechipiri mambo haaudziwe kunzi rino chiripo ripo kuti kuswera mangwana nomungwaniyo tiri kuuya. Aa wakuru vanoti muudzeiwei kana kuti pane mwedzi kana pano masvondo matatu aone kugadzirira purazi munhu webasa rakawanda. Umambo uhwu anoendawo kuhurumende anoendawo kuvadzimu anotonga anosangana nezvakawanda. Mukaita madisaster mambo anofanira kunge aripo. Anoda kuzivisiwa. Chechipiri hatizive kuti mumbwa munenge muchiuya nayo ndewei. Anoda kurarawo hope achichinja shaya. Anozvitaurirwa nevadzimu vache kuti kune chitsvuku. Kuntaura kuti murendei musvinu ba. Nekuti kubva pasi chigare umambo hwakandogara huchinaka kunge shuka hunondohwihwa. Saka mambo haandoite zvese zvese chimhanye mhanye ba. Anotoita chidikare kubvira kurefu refu achizviona achitozvimema achitobvunzawo kana makurukota kuti ah wati wari kuuya wa toitotodini ko aikubva wanyanya kudeiko chiiko chiri kudiwa nekuti kana Mtukudzi akataura kuti hakuna chinhu chisina muridzi wacho. Mambo kana adaro anoda kugara achiziva nzvimbo yacho kuti chii chichazoitika. Wangawo hurumende wanotomutaurirawo nenguva. Wanozviziva kuti umambo huka haasi mashawi. Chinhu chakagara chiripo tese tiri pasi pano tazvaho umambo hwakabva kuna Chikara. Ndiwo kuno hofisi yamambo. Kuno marudzi akandogara abhabhatidzwa kare naMwari yokuti uhu rudzi uhu rudzi. Ini handigone kuhupinda ba ini mungave muno ndiri chirandu ndiri moyo. Ndiri muzukuru mwana waSangwadzi wavo saka ndichishanda nawo. Asi vanoti chenjere vanoti vazukuru ndi munonyanya kuita nhura munozotitorera mambo ini ndinohutora ba. Ngavandondipe kudya ndichiguta nevana vanguwo. Ndinotora umambo ba ini ndinozoendepi naho. E, chechipiri ndechekuti imimi kana muchiuya uyai muchiteedzera mutemo yeimomo. Kunyange ari kuda kutsvaka tumari achikodobora kodobora ngahweino zvine mutemo wazvo varume. Hazvisi zvekundoti haa izvo ndandobva kwandiri ndino mapepa. Mapepa aya anotanga atosvika mupasi mauri kufukura. Midzimu inoshereketa hatizozive zvawanoita. Unokodobora pamwe wobva watoona muno nyoka ino ndebvu. Unokodobora pamwe wobva watozvisaya. Zvirimo asi zvino mutemo zvinotowirira nekuwa ikweyo. Mhondorodzo dzinototanga dzapuwawo kudya kwadzo. Vanopuwawo sadza ravo nomuriwo wavo. Nzou ndizvozvoba? Ndizvozvo. Mobva ikoko moenda kuna mambo. Anotopuwawo sadza rache nemuriwo. Izvozvo zvinobva zvadudziya ba kuti tinoti zvakati. Asi ndiyo tsika. Vana maheadman yavo iyo ine nzvimbo inonzi Nyangoyi inotongea naambuya yedu aNyamasekwere. Mukadzi waasekuru. Okare kare kare oo muzezuru akabva kwaSeke kwa, kwa kwaDema wambuya yedu wokuno. Headman yomuchisvika muno mambo anenge azviziva ndiye mukuru wanotogumana totodini mukuzviona chivanhu hazvizotangira zvauya imimi vasikana vakachena chena vano makepisi imi ba Zvinotanga nesu ane imbisu. Togumana toziva zvinoda mudzimu. Headman yooniwawo anodawo kasadza kache kokujawo. Kuseenza ka uku. Umwe musi chinouya usika harare vese kana madzimambo ya. Ini ndinoshanda nawo ndozviziva. Umwe musi unozoti umwe imwe dai ndakazviziva isina kuzvipinda izvi. Ukomana mukadzi kadzi nousiku huno iyo ina amai yangu ino atembo wee. Kuenda uko kuno zvinenge zvaitika. Anga vanhu vapfa nechimiro chorufu wokuti igroup mambo anotonzi anooneka ano chokuita hawaende kuona hawo zvitunha isisu ndisi tinotumwa chauya usiku chauya masikati sese sasvikira kunesu headman ndizvo ndizvo sabhuku ndizvo ndizvo kwai imimi kana makutaurawo kuna kunano munoti protocol Munotobvira ari pasi ari pagiraundi ndisabhuku. Bva makwira, bva makwira, bva masvika pana mambo. Mambowo haamire ipapo pano kwaanozoendawo nawo kwaanogara magurupu vachiita musangano wemadzimambo vachiona kuti mhondoro dzichiri kukudziwa here, pasi pachiri kuyera here, Tsoka dzichiri kuteedziwa here tsika nomazvo? Imo muno mungahwe muno umu kune imwe nzvimbo inotyisa iri uku. Mukazoya takuenda uku musazondoite zvenyu mega ba. Munoenda. Zvotakaita pano panozungudzika bva tanyura hatizobude. Chiriko chiwanhu. Tidi kunyeperesa kachikuti Mutukudzi akati hakuna chinhu chisina chii? Asi mukatanga manyepa isisu tinoziva kwazvinoenda. Mateedza tsika munototi kunyepa kuti zviriyo asi mukandozvipotsa. Muchayeuka kuNyanga kuna murungu akaita nharo akabva aenda nowanana Nyasa hatina kuziva kuti waripi. Chivanhu chiriyo kuna dziriyo nzvimbo dziye dzainzi dzinoera asi hadzitsikiwe dziriyo. Kukuti hendei ngahwe mukanzwa tati oh, charira ngahwe hoko sarai mashure mubva matosara. Ende tinenge tisina kudano tisina kupfeka zvakawaima zvino izvi. Tinenge takuita zvopasi chigare chaizvo. Ndinofunga pano pano vanhu vanga variwo muhofisi vanozivisa chirungu kunge imimi. Patakange takuita izvi takanzwa vamwe vakuti tatora hwema hwekumba kwedu pano zvakuitika pano. Wambuya ndikunyepa sekuru Nzou. Kana tsandati kuno kuno anowari tichida kuita hedu chiwanhu chokwasekuru wangu. Ndakatsikitsira mwoyo wangu wakaperera. Wanotouya walipo. Ivawo wanonzi wazimbiru wanoomberwa nowanhu vese izvozvi tinawo kuno kuno andichitaura kudai. Kana newe watokuona kuti kuno kamusikana kuna baba wakamira. Ndochiwanhu hachiperi. Chivanhu chitsidzo chaMwari chaakaisa munzvimbo yega yega nemarudzi nenyika. Kukudzana chinhu chinodadisa munamato unoda Mwari nekuti mukakudzana nokuwirirana ndokunamata kwechiwanhu Mwari anofarukana nemi nekuti tiri zvinhu zvaMwari zvaakaisa zvaanotarisa nguva nenguva. Tisaite mapipi nezvigaro. Aripe iye ndiye mukudzei muremekedzei mudei chaizvo naMwari wenyu anobva agara nemi. Angave mambo, angave president, angave imimi nokusvika kwamaita. Tatofarawo fani kuti tazirikana nzou tazirikana nyasi mhukahuru. Tazirikana takutendawo kotauriwa munopepetiwa manzwi. Isisu kwedu kuno hatisi kuda kubvisa tsika. Tikuda kufa tiri mutsika dzedu. Nokuti ndiyo chinhu chatakaberekwa takabata ende muhwema hwemweya wedu ndizvo zvirimo. Kana makuzouya kuno regai kugotiseka kuti vanobva vapara pasi nokuti kana ndakutsvairira mutemo wechibhoyi kunoku ndinotomara pasi kudai. Kana ndikatadzira mambo handiombere ndiri pacheya, handiombere ndakagara Ndinopfugama ndoenda muzasi mavo mubhutsu mavo mai vanzou ndirekererei kutadza kuripana ewewewe mhuka huru svipa maropa ngaireke ngaireke kudaro ngaireke mambo haazotsamwe zvokupedzesera vanoziva kuti akumbirisa ndiwo kukumbira ruregerero kwechiwanhu kwatinoziva ndichiombera evo walichisambi walichirokotera kutadza kurimupa munhu imbwa yanyadza muridzi wayo nzou evo ndirekererei sekuru ndirekerei mm. Kubva ndati tapedza. Vakazenge oramba vana ukali. Waakutauri hono vamwe kuti ah nzou munozoda kuti aombere kutodini mwana. Kana munhukadzi. Imwe tsika tinogona kutopfunda tsiva tichiita kunge kunamata pamberi pavopo. Izvozvo kana muBhaibheri zvaiitika. E, munhukadzi anofanira kugara ari pasi pemurume wake nomutemo wenyika chaiwo iwo. Tasununguhwa zvedu asi ngatirege kubva tanyanya kuzokangamwa zvatakasvikira zviripo kuti murume ndiye simbi. Ndiyo simbi yopambapo. Ukainzwa yati ngenje heno chirewo chiri kuuya pambapo. Masabhuku anorova masimbi takakura tisingadozvione kare kakese asi kana zvandouya zvauya ndiyo inonditaurira kuno kuti kuno chirewo kwasabhuku. Ndoenda ka ndonzwa kufamba kokuita nyika yandinorarama ndiri. Kana zvabva ku, kuvakuru kana zvindo zvedu tega tega mubhuku mo zvatikuda kugadzirawo village redu ndoenda ka semunhu ndozvinoreva tsika. Takuenda pakurooriwa kokuno. Iwe uchatorooriwa ineyi. Ndabva ndatokuda ndichakutsvakira wasekuru wangu. Tinoita tichikutsetsai handiti mukutaiwanawo nguva yekusununguka. Hatisi serious kunge tikupopotana. Handiti ndiyo munoti ichi entertainment ndozvo? Ehe, isusu pachivanhu toti kukutsetsai kukunakidzai, kukusunungurai. Eh, kuti musokoliwe zvinotaura Richmond uyu. Patsika yekuno kurooriwa Hatingati kwaiitiwa kare kana nanhasi nainzou tazviramba zvakanyangara chete. Madanana akamu zvenyu zvakasikana chikaro amunangidziwa kuti iyo iyo uye ndiye wako Johniyo iyo bva anzi Patrinera ndiye wako uye uye dananai asi muchaenda muchiwando mutumagwenzi. Unokanganisa chawanyepa mazita edu chaiyo chaiyo echingahwe anoti wakamboona anonzi Petronera kuno kuimimi munomuziva? Aiwa ba. Chioneso. Aiwa ba. Ah, ah, Todanana todanana wayo zvibodzi. Zvibodzizvo. Eh. Mukadzi wese zvibodzizvo, murume wese zvibodzizvo, ukanzwa zita richitenziwa kana paimbwa kana mwana kuti zvibodzizvo. Taura kuti munhu munhu. Hapana mutsauko. Kana ukamuramba kana ukatodini munhu munhu zvibodzizvo. Same same fanana. Eh. Saka kuro madanana zvenyu murume ndiye anotanga mukadzi. Muri kufamba kwafamba kunga kusime kuzvitoroyo mumugwagwa mutaramu ipi ipiko kunga kumusangano wemayusi aiwa maonana kamu zvenyu monyepana nhau dzenyu dzomatandira adzo moona kuti a pano mazuva uyo abva ati ini ndikuda kukuroora iwe kubva wadaira kuti aiwa neniwo ndagutsikana newe. Mawambo edu anoti kunotangia kuenda kwaatete omusikana mukomanayo nokuti wabi edu ndo anozotanga umambara ukandoti kwaini ndakuenda kwasekuru wacho asekuru wanoche wanozomurasa bamarambana wanomureerera iwewe ndipo unenge wakudzi iye uri basa ngwadzikani dai wakaenda naye kwaatete wako unotanga kwaatete wake kuti shamwari ini tadanana taano mazuva ekuti wekuti maanotsamba bachere nofoni idzi vatete wobva wati iwe tete makadiiko ndiri kuuya ikoko ka tete musi wesaturday handiti sunday munenge muchienda kuchechi kuti owo kuti ah, ndandine shamwari yangu yandikuda kusvika naye ikoko atete zvinoita here tete dairai kanzo Aiwa zvinoita muzukuru uya naye. Inyabi yangu abva azvinzwa akabva ndati nyabi yangu kwai uku tinouya hedu tapuwa mvumo Saturday iye ka mosangana pamunosangana moenda kare kare kuno waiti a watete wanoda kupisa muromo munoteutaurirana wotengewo kashuga kako kana nokasipusi vanhu muchiri kumuambo kwai kuonawo chokootambihwa kwete kundopururira kudai kunge uri kuchihwa nyahwa osvika gogo igogo a muzukuru mauya abva abuda atete obva akutambirai kana pano kamwana tambira nhingi auya uyo uyu tauya auya shamwari yacho iyena aiwa auya wese chaona baba womwana muzukuru muzukuru yabva wekuti aiwa wasvika pamba mosvika mumba mogara chekutanga kumatoko tisati tamorodzana kana chii kubva ndasimuka bva ndatora mvura vandakupa iwewe muzukuru haumweba iwewe unopa shamwari yako wauya naye murume wako mukomana wako iwe manje wamazuva anobva ntora gadabwi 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 ndobva ndananga ini bva ndatotanga kunyara nazvo ipapo awo nzou ewo kotswa awo sapa nomurume wangu yotondopana maziso kuti mazviona Zviona zviona zviona. ewo kwakuchindogadzisa gadzisa wobva ndatora imwe pakale o chipa shamwari yako iyo kubva amupa hakutange kumwa mukadzi kunotanga murume bhaibheri rakabva ratoti iyo kwakatanga kusikira adhamu bvakazouya evha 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 tanzi tiri nyoka ukatodaro watova nyoka ipapo wamupa nyabi yake yamwa kana asingazvizive mazezuru kana kuti mai ndotodini kuti aiwa imwai hako iwe kana wazopuwa yasiya murume wako kana kuti apedza unopuwawo futi naatete wako haumweba unotanga kupawo baba mukuru wako iwewe varume watete wako womwa wozopuwa yako iwewe wobva waedza watete wako aipa tete takumwa wakuru nzou aiwa imwa muzukuru kana achida vanobva watambira bva wamwa wozopedzesera iwe iwe ndiwe mudiki wavo vanhu iwawo mozokwaidzana e kwaiwa inzou makadiko nzou pano uti a takasimba muzukuru makasimba baba mukuru makadiko ti ai tiri pedu makadiwo makadiko baba ndinge ndaenda muziya baka murume wako aya tiri pedu makadiyo tete akuzviziva kuti ndatete ndiwo wakamunyepa tobva tawirirana tinai shamwari mutupeiko nyambi yako shamwari yako bva wanditaura kuti a inhari a makadiko munondorova tsunga iwe bva wadaira taakuzivana mutupo wababa mukuru taakuziva mumbamo tese tazivana watete weshamwari yako iwe naatete muri vabodzi munenge muri nzonzozvo makandoita zve mobikiwa sadza moja naatete aye mati mada kupinda baumamuko mukicheni kao ei ndikundofinhura maziyo aa ndizvozvo kamupamwe ndinouyanga bva ndaita chokare chiye mpengo kusvipa ndozvaita kare vana tete ndikunyepa here ana sekuru maafuri mukaputsa Eh, kwete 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 wotsi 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 Chingangala chakawachiwa chisina kuwachiwa pamwe inosaririra kwakundoti handizvozvo chakaona pfene munda womunhu. Eh, pfene rikaona munda womunhu harirege kutarisa iwe unenge undotarisa wakanyarara. Saka zvapera izvozvo majama apedza. Atete ochienda mumba aiwa kwakusati kwano masofa hatidi kunyepa. Bonde iro anorarira nevarume vemubedroom maomo tumbatya takaturikiwa turikiwawo pachimutanda mushe mushe wanotodzirawo muri smart mumba maomo muchitotonhorerawo futi maipisaba nokuti ndeyeutswa. Wapinda ah uya kuno muzukuru tati tichikupinzei baba mukuru wako wati ataurirana wati aiwa wapinzei mumba. Ini nemurume wangu tatapedzerana tataurirana kama wabvuma hawo baba wamusha Topinda mumbamo kwakuchiita mamuko. Ewo Nzou ndimi makati muri kuuya mutonhoro mateu? Haa tete pamusorei babamukuru. Ehe ndakati kama haa inzira irefu ruiro horujisha hunoda kubvira pabodzipo ndina umwe wangu shamwari yangu iyi ndati ndizoye ndikuratidzei. Haa aiwa masvika Nzou kukura. Izvo kamu baba wemwana zvekutaura matorehwa nouyu uyu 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 auya uyu nyabi yenyu taiwa kuti tiwande ndiwo wadiki ndakutuma basa kwaatezvara ndikaudziva basa anoti uko wachitema ramuka basa endai uku ndimi wadiki vachitema wototi mukoma ndichaita kusvika padhuze chipfupi titaurirane wosvika ah Kwakanzi basa kwaatezvara kuno ndatoewo kamu wakomana ma ndakurawo maakuchienda ndotokupai madirections ekuti danoi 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 kwaatezvara ndozvinoitiwa musha maatezvara ndokungoaroora ndiyo matangirano ekuroorana musikana aitoenda nozvigadzo futi aonesa mukomana iwe woendawo kwasekuru wache kana kwatete wache kana kwahanzvadzi yache kwete kushamwari wamazano maakuenda kushamwari shamwari kana yakukurambira paukama pa hwako sekuru wako vari panani Ingamire here sehama yako shamwari? Asi nyasi maakuzviita vana vedu. Dzimba dzo dzikubva dzambomba. Nhaika? Tsika chinhu kwaiitai zverudzi rwenyu, usanyare kuita zverudzi rwenyu. Ini ndiri mungahwe ini handinyare kudaro beni. Kana ndikaenda kwenyu kwana madzimambo ana ndundu ayo wanotondiziva ndinobva ndataurawo zvokwangu zvo chaizvo handidi bakuchiva chizezuru kana chindevere kana chivhitori Mwari akandisika ndiri rudzi ihwohwo tofema mweya mubodzi hakuna number one pamweya. Rudzi hwomunhu hugashire ihwohwo. Kana, kana ukatonzi uri mutonga ndozvakada Mwari ka. Ee, zvakafanana maruwa ehembe iyi ino mamwe mamwe asi ndakapfeka chete ndozvakaita Mwari asi ndiri munhu chete. Saka isu tiri vangahwe todada nazvo. Auya kuno ngaateedze chingahwe. Kunyanya kana ari asenza akatinetsa tobva tati aiwa ba. Zvaramba ngahwe izvi. Midzimu yamuna hade ano vanhu vauya vachituka vachisuritsira vachitaura zvokutifumurira kuti kwai munotaura chitoko munotaura chinga tozviisepi ndizvo takapiwa namwari vedu mubvunzo wedu unoti iwe bva nditi nyaya mai munotaura chitoko haini handichinzwisise bai mina mina buya from brawayo oti nana hundosiya matesiya matambo endai bhuruwayo moita zvepi ini ndaita zvongahwe nekuti mwari akandida ndiri mungahwe Hakuna rudzi uri number one kuna Mwari nokuti zvese ndiye akazvisika. E, ngatikudzei chiwanhu. Iwe ukarooriwawo ikweyo teedzerawo izvo ikoko ini wasangwadzi wako ndotokuudza kuti murume wako endewo kumasvingo kwai kunotodinzi musi watinoenda inini newe ikweyo tinoteera zveikoko nokuti ndisada munhu wekupi Kwete kuti iwewe kana warooriwa kuno wosvika utotaurira nasabhuku kuti kwai inini kwedu zvokwadi handimbozvizivi. Uri kuda kuzviita kuno zvechimasvingo. Henda kwaZvimbiri wataurira kuti nyika ino yakutongwa nemaVhitori. Tabva takuti henda kuMondoro wotaura kuti nyika ino yakutongwa nechi tikaona mukawirirana ikokuye munopepereka kuno muchiti mukuenda Harare munozotonzwa kuti makuMaputo nokuti munenge matuka vakuru zvakasikwa ende ndezvaMwari kutaura chokwadi ididi ndinopona Pakutanga Mwari akasika denga nepasi. Nhaika? Ndozvakaitawo pakutanga Mwari akasika rudzi nerudzi. Saka tiri mutsika, tinogara tiri mutsika dzedu. Hatibve mutsika dzechingave. Mwana arooriwa, tinoenda koona pamba. Mwana arooriwa, kunonzi kotsvaira rota kuno, koonewa kuye uku. Unoenda nemabombwe ako. Mazuva ano maakuti majavha yamuri kuburitsa papikicha makapfeka uniform. Motsvaira rota muchipa vatezvara chii chii vasangwadzi munenge munawo munopiwa huku yeunzi bikai vanokutesta kuti vaone kuti unoziva here kukudza vakuru vanokupai huku mobika vasangwadzi muchifundisa muzukuru wenyu kunopereka zvinonzi zvidza Iyozvi ndikakubvunza kuti watezvara wako unovapa nyama ipi kana wauraya huku unoiziva? Saka zvakanzi huku ndiyo chikoshe chomutemo, ndiyo chinougo. Mombe haiuyere kunge huku, mbudzi haiyere kunge huku, kunge huku ba. Zvikuru hazvo asi huku ndiyo inokuyera. Kana munhu akafamba kuenda akadya huku, anoramba achitaura ndakadya chii? Kwete anoti mbudzi kana mombe ndaindawanzwa bai. Zvomombe zvikuru. Vasangodzi wochibika nyama iyi enda wapo atezvara iyi. Inonzi hombe njababa. Musongorera uno anopuwa unopuwa murume wako pano zvaanodongorera. Ndiyo mutsipa. Inotova nochireyo chacho. Chija ichi chiboda chichi chine anopuwa ichi. Zvino chirevo chacho wakuda kuona kuti wakaudziwa here zvomumba naatete wako zvinotestiwa pahuku. Chinopuwa amai wemunhu musana uyu. Chii wakazvara ndiyo murume uinaye wamunoti kwai wakukwekweta tii kunge gonyeti wai chizviisa pawhatsapp. Kwete ndiwo akazvara munhu achirerawo sokureriwa kwaakaita. Vaasangwadzi vaenda nomuzukuru kodzora dota kotsvairira. Kozouya mukuwasha anotouyawo koonekera achioniwawo nohama dzomukadzi wache achimemiwa unhu achimuka usiku siku kumatu 5 amugumbiriri wongwarira kutsutsamira nyoka imomo nokunyara amaiseiko kuvachitema ndiyo kwenyu chaiko iko wanenyu wachadozviziva be bum bum amai marara ayo anga akatorara pamwe wakuita honono zvekupedzesera varume vati iwe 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 uri kumutsiya mukosha muzasi wotonzwa gutsira kuputisa nzeve nokuombe obom haamira kuombera atadai haba kana ndadaira nzeu mamuka nzou marara mushe uti tarara mararawo baba mamuka aombera pakare kuno kuno uku kuno mutemo wako atezvara wanoombewa chidayo marara muka huru marara konda kana asati wazvinzwa kundo kadonora heno kusvika wadaira ukareka ka wakamuka unzi palibe kulala mkuwasha pana hapana zvomkuwasha unomutorera mwana wawo uchamuda hauna kuteedza tsika tsika chinhu mazvinza endai kutaura kuti kuno kutoti tsika chinhu chihombe kana chiti tsika chinhu kudimburira tsika chinhu chikuru ndiyo dzinobatanidza kugarisana ndo dzinobatanidza ukama ndidzo dzinoyananisa tikaramba tine tsika kana dzekukudza vana purezidendi waye zvinhu zvese zvinoropafadzwa nekuti tiri kuremekedzana nguva iyo ukanzi iwewe ndiwe uri kutonga ini ndofanira kutokuda pasi pemwoyo wangu zvinobuda nemaitiro angu iwe unonzwa kusunungukira inini ongorora waona kuti kwazvo kwazvo ndinokuda ukuzvinza tapedza kunozonzi kopereka mukuwasha anotodzoka futi kwatezvara anogona kutuma hanzvadzi yache kana muzukuru kana watete korewa kunonzi korewa kuno ipapo ndiyo last yokuti iwewe kana watohwa watotohwa wakuzotoita kukumbira murume zviri pamutemo ndikuda kuenda kuona amai yabhaibhai iyoyo pfuma dzavo vakapuwa majeredzwa akanyorwa e, vanobva vati wari kuna mukwasha mukoko hautane haunete kuitei kumoriwa haupere kumoriwa zvinoreva kuti jeredzwa ro baba ndichabhadhara ukuwasha hauna kupera ndatora mwana enyu pano ndiri musango kuti ndiri musango kuenda kubambasa chi kwete kupinda tukunge iro rinei musango mokotsvaka kana kuharareko kumusha kuno tinge chiti kusango chiwanhu chedu nokuti kumusha pandakazvariwa panori kuvhute ndo pandoti pamusha ndiri musango here ana baba ndikutaika hanyamasekwere headman tiri kwenyu unyangowe tarasika here shawa ehe wa maita henyu tichapapita pokupedzesera e, nyaya iripo ndeyekuti wanouya koolewa wane zvawanenge wachitobvisa kwatezvara wemazuva ano wanobva wati kwai haa zvakaoma haa zvakaoma hausi kuda kuroora mutsika here mukuwasha murombo mukuwasha hatisarudzi anazvo naasina unobvisawo padiki pako unoenda nomuanira ako wosvika wakaa kuna atete omusikana uyo hazvi utete hahupere ba aa kana tichivamba maroorero enuyo kuno hakuna ba nyasi unotsvakirai kuno iri kuuya pakutizirana kwatazondokopa kuwo isisi kuno kwakusina tsvakirai kuno kwakune magadzo Mhm. Saka Vanopanana chitsidzo. Nhumbi ndibatsirei kana ndichiri ipapo kaibvai mandibatsirira ipapo tingagone kuzorasika. Usina tsika hauna upenyu. Munhu anotsika dzakanaka ari kufadza Mwari wake. Nekuti ndiri hama. Nekuti Bhaibheri rakabva rati ida umwe wako semadiro unozviitei. Kana vakangokudza vamwe vanhu kuremekedzera. Ini dai ndandisina hunhu nana asekuru wangu. Takawanda hawanditorewo bawo. Munhu ita tsika ndiko chinosunga ukama. E, tsika kana takutaura pachiwanhu chewazhinji unonzi itira umwe wako rudo. Zvapera waenda koitei korewa wapuhwa mukadzi wako unopuhwawo kana mazuva mairi okunzi tichamurongedzera orongedzehwa kunoenda atinoti gahwa ndiro kapu kare taiita nomukombe uchiwana ndiyo tsika yedu chaiyo iyeyo chinu badza chisero honzva tswanda zvakawanda zvimwe zvacho anozodzoka kuuya kopuhwa futi ndokunge agara kana makore mairi kana kuti wawirirana sei naamwene aburitsiwa anodzoka futi kotora mumwe midziyo yanenge Kana asvika aenda nemabombwa yazviye asvikira musi anonzi akuenda kunoperekwa ndopaanoenda natete nemabombwa ake mairi osvikira kusango ochinzi wasvika vaedzi vaye muchifamba zvishoma zvishoma vachikupururudzirai vachiimba munenge makazvivhara nejira jena mosvika mochigara pamusuwo hamungomukire kungopinda monzi mobvisirwa mari unzi pindai mopinda mumba mogara futi pasi hamugare pabonde pai mozobvisirwa mari yekuti garai pabonde mogara moombera ouya nemvura hamumwe vatobvisirai mari yekuti imwai monwa mvura iye mochienda manje kunopa tezvara ana amwene mangwana makuseni momukira kutsvaira chivanze kuenda kunotema masvinga ehuni mukauya nemasvinga ehuni aye mopfugama muri kande kuti ku munopfugama naro wachipururudzira mosvika omira wosvika wauya nemari wobva waritura woita zvokuriradzika svinga riya wochiti tiri kudawo kudhara kwanga kune mhunga mapfunde aya mopiwa mugomo momukira makuseni modzura mopepeta mokanga mopedza mokuya mugomo moenda kunoapa hupfu ndozvaiitwa kudhara izvozvozvo oziva kuti muroora musvitswa asvitswa pai mumusha iwe wourayawo mbudzi wodimbura nepakati apa ichi ichi chekuku ichi chochidzoka ku hanzi regai ndichi atiri kutaura tsika dzedu regai kuzvinyara ndiyo mutauriro chinonzi chirenje mhata kana uri musikana anga wakarara nowarume ipapo ndiyo paibva pataurika kuti warooriwa uri mvana isina mwana e, pakati pamhanda ute ipapa paibva padhedhiwa kuti gada vachati chirenje mhata chiyei yada kutaura kuti murume ari kuripota kuti ndakamuona akaitiwei akagwa kare nowamwe warume kana chisina hawadhedheba ipapo panenge pakandodaro kana atete vanopururudza kana nyama iyoyo yadzoka inyama inochirewo chayo inobvura kana kuti inotunha inobva yareteka zviripo maonero amakaitana mumbamo ndiyo matauriro waiita kwakuchiti wasangwa dzimatumwa kuti udzai mwana wenyu ndo pai paizonzi kwai a nhaka dzomufenje fenje kufana wanyina paituka amai unzi nhaka dzinenge dzaamai chakauya chiri chisero iyada varume waibva watuka kudaro zvese zvaioniwa mumasaini vakuru vedu vairemekedzana kana kuti musi wamunotanga kupinda mumba maitoita kupuwa murume iyoyo waimupuwa naatete murume wako ndiye aitoita kukumbira atete kuti ewo ndanonyota imi nyabi yenyu ndakuwara ini watete wachiti aiva iva iva vatanga wamira zvinhu zvangu zvitorongeke. Aikoni zvenyu zvokundoti ukati halo unzi halo iri bhoo. Heno kuti mazvitorepi muri maAfrica here? Watete ndiwo anotokupa murume mangwana auya komutsa murume kana asingade kutaura achinyara ari kukudisa hache aitora peni rine buri mapeni yokare kare aye oriti dzva makoini aye aye okopa aye chinoburi chiri bzi akatadza izvozvo aitora shutubhedharo raamai kana rauya Mashutubhedhi ake aikupiwa hama iyo kurodzi ayi. Handiti anenge ari mupepa akatopetiwa mushe mushe. Riri pamusoro bva ranzi shiburi jujubu. Kutukwa kwaamai vako kuti makatadza kuterera mwana enyu ndakakumuda hangu asi ndakamuona adai. Vakuru ana atete vaibva vazotogara pasi vochitoenda kumurume wako wopa ruregerero. Wandinzwa? Ndipo patinonzi vana atete paya apa. Ndiyo mabasa ana atete kukonzwa asikana kuti wakure zvakanaka wazowanikwa ari musikana 100%. Zvino mazuva ano muri kubva mati aiwa tekuti tinoita masipotsi tinomhanya. Saka tinenge tatoti yada. Kuchikoro hazvibvumi heba izvi. Mazuva mairi matatu murume akaya akazoonawo kana chihendekiye chiri kundotekaira uko akachionawo chine umwe murukiho madhoiro achaenda kumajiva charoha adzoke makuti aiwa vanotiramba vanotiramba rongekai musasiye madzitete muri vakadzi mangwana futi gara wakaziva tsika iyoyo utoriwo tete wemuzukuru wako mwana hanzvadzi yako tsika chino hairowi kuno kungahwe kuno tsika haiperi Ende zvakadiwa naMwari hazvina kubva pamunhu. Mazvinzwa? Ehe. Tingati ipapapo urongwa hwarongwa namaipanga urongwa hwarongwa namaipanga hwanopa mukadzi kuroorwa kusvika kusvava ndiyo mishato yechivanhu kare yekupemberera muchina nemadzitete ndiyo mishato iyoyo yechivanhu yaita kuita mazuva ano yekuti zvinzi izvo kuti vanhu vakuenda kumuchato iyoyo muchato yoperedzwa nana teteyo muchipiwa zvese zvese ndiyo michato yechii mahari matswanda chinu handizvisvika muchato izvo zviye sa iyoyo iyoyo ndiyo muchato yechivanhu kwefusava muchato yechivanhu yekupfeka kunhengi tunenge tu tui tujira kutete ah iyoyo ndiyo muchato yechivanhu kuti vanhu wapi newawa ungasaziva zvaitiwe asi ndiyo muchato yeduwo ipi ndiyo muchato yeduwo yechivanhu iyoyo chimwe chinhu ndechekuti michato yenyanyasi yakanaka fani Aiwa zviri kunakidza zveshuwa pachitambiwa makeke muchibva matodini asi watezvara wako waripo unovheiri rinoonesa mazamu yako ini ndoziva kuti kana warungu chaiwo wanokoshesa mazamu murungu kana akanzi apikicha aripedzi anenge anokomukati nebhoti uko havade kuona iwe watezvara wako wakuona zamu iri riri kuoniya newe nomurume wako neni vamwene nani aiwa kuita kwenyu tinga chichazviitei ndinonzwa kufara patakasangana naamai mukadzi wapurezidendi e, patakaenda kuharare gardens wadaidza nyika inese takapinda futi mukukurukura kudai Asi hazvo zvanga zvisiri zvejekerere, taitaura tiri muchikuta chaana amai. Amai vaye ndakavada kuti waikuteera waikuti uyai titenderere tifambe nzvimbo yega yega ikoshese tsika dzayo. Taitaura kunge mutauriro tiri kundoitayo. Hatina kunyanya kusiyana zvimwe takasiyana paurimi asi pazvidanho zvokuchengeta varume zviri kuenderana. Rudzi zvahwo. Eh, mhuri yezimbabwe ndofunga muri kuzvinzwa ndicho chirongwa chatinacho asi tanzwa imimi mataura kuti muri vangahwe eh, veruzhinji vangade kunyanyoziva kuti kana tichiti vangahwe tiri kurevei eh, nekuti tinonzwa kuti kwamutoko kune mabuja mangahwe varu tingati mabuja futi here Rudzi rwuri mumabuja here zvakamira sei vamunoti vangawe ndevapi? Maita henyu. E, isisi hatisi wabuja. Ikoko masvikire awo anotonzi walibuja. Isisi kuno tiri wangahwe. Wangahwe wanhu wekwachifi Nyamukoho. Tina ana Goronga wano rudzi hwawowo. Tina ana Mukota wano rudzi hwawowo. Tina chifi Chimukoko chifi wemukadzi wano rudzi hwawo. Isisu kuno tinoti kana mauya kuno mauya ngawe. Mauya dunhu ranya kuti mauya sei? E, Munogona kutitorera umambo hwokuno tichiti tiri kunzwiwa uyani hwokuti tipembedziwe munyika yese. Nyambisi hwamuri kunyangira nechepasi pasi. Zita rinonzi Wangahwe nderokurowana. Wakomana iwawa waihwira umambo dzaa dzimba nodzimba. Saka pakazoita mukadzi anonzi Kanhohwe akazoti a ndakuenda koyanganutsa vakoma hanzvadzi dzangu dzingahwe. Wamwe wanga wari kuna Mbiru, kuno Mambiru kuna Shinga, wamwe wanga wari kwaMasenda kunonzi kuNgahwe kwacho. Saka mukadzi uyu akayambuka achienda koyangamutsa hanzvadzi dzache dzaita botswa kuti uyu ari pano ndiniwo mambo ndini mango ndini wanguwo ndini ndini ndiniwo kusvika iyeyo nomukadzi wacho akasvika pakatipo pakatipo zvibhakera wachimwayana zvibhakera kubva akapfipfimidza kuti wakomana mirei wakomana mirei imi zvitsete kutaurira niyo izvi wakomana musahwe ndiko kuti wangahwe regai ndimhanye zvifaiti zvibhakera ipapa mukawadenha wanotoutaya choumambo cho ndiro basa ravo vanokirikitana vachizvikandana saka pakabva pabuda zita rokuti wangahwe tiri kwachifi Nyamukoho e, maZimbabweni mungazorasike zvenyu wane muzinda wavo uri patsutswe pane muzinda mukuru kwazvo unoremekedziwa namambo iwo akaakira basa rake rese raanoita ndo patinopedzesera tinogumana musoro wese wangahwe wanotongerwa ipapo zvinouya mungahwe zvinooniwa ipapo wanokumbira zvinokumbira munouya ipapo munosangana nawo ipapo. Ndambonzwa pamanga muchitaura kumashure uko, ndambonzwa pamanga muchitaura kumashure uko muchiti munenge mamuchitaura kuti hokoyo nangahwe, handida kunyatsonzwisa ipapo. Kuti hokoyo wangahwe vanhu vanondoti vakagumburisana atova kuno kuna anoku waipana manja kurowana saka ndiyo pakabva pabva uya zita rokunzi wanonzi wangahwe mukandovapotsa potsa wangatohwe wangatonyirane kurowana kunyirana kurowana wangahwe kuti wangahwe mhanyai wangarwe imi muna chizezuru chenyu munoti warwa isisi tinoti wangahwe wangarowane ehe ndio pakabuda zitari kuuya kwavo vanhu ava wakabvira muTanzania vachiuya wakadai e, kana rudzi rwavo kunana kunana Karanda uku. Darwin. Darwin. Kwake iye ari kutora nhengerekeni. E, ndiko kwawakauya nako vachisvika muno mungahwe muno kubva wasvika ubva waonawo nzvimboyo yanga inondowano wakareruka wanga wachindobvongodza vakati aisi tiri varume asingatye besi taapano kubva yangahwe nokuti wakatanga kutorowana kutonyirana bva watohwa bva paoneka mukuru ipapa akunda amwe kunoitiwa bhokiseni raana manyuchikuyo kuti akunda akunda pakaoneka akakundawo bva akunda ari zimbiri bva atoti yangahwe ino saka ndiyo pakabuda zita hatisi vabuja batiri wangahwe isu. E, ndambonzwa zvakare kuti manyuchi ndewekunoku. Manyuchi ndewekuno tawanyamukoho wakatomupemberera pachikoro chinonzi Chifamba Hai paakadzidza paaidzidziswa nababa wake. Baba wake wanga vari musoja pa22 Infantry Battalion saka baba wache waiuya zveshuwa vachimudzidzisa wakaita chitsaga changa chakazara jecha chakasungirirwa mumuti achinzi rowa achipiwa mapoints achiita zvese zvinoita taitozviona mumaziso muno nokuti ini ndakanga ndiri chairperson wechikoro chepuraimary Chifamba saka nguva nenguva ndaizviona e, akatadza wairowana naye ndiwo baba wacho kunga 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 wangahwe pakare waiturena mwana wavo wega inini ndakaita kuzviona nomaziso mukuona kusvika mwana wavo ajaira e, hambesa pakadiriwa chipo ndiko kukura kwache takazotoshamisika tonzwa kuti ae mukomana uyu aya pfuti yakurova vanhu vese munyika muno tikati makorokoto kubudikana kozita kwazvo kwazvo manyuchi Charles takamurera kuno mwana wedu. Muri kuzvinzwa mhuri yeZimbabwe, hanzi it runs in the blood zvichiratidza kuti ka manyuchi uyu akazoregererwa because pairandutsirwa uchinzi vangahwe akazosiyiwa achirwa handiti ndizvo zvakaitika makatadza kuraya mwana kapa. Aiwa ka ibasa kutsvaka ka uku handiti zvaakutibhadhara zvatipa mukurumbira maakutozviziva kuti ndiko kwakabva ani akadzidza pachikoro chinonzi Chifamba Hai kana mukatomuti ndimai panga vachitaura anobva akutaura kuti ndawaziva wambuya iwawo. Kana paakauya kopemberera tanga tiripo tikamufarira kwazvo mwana wedu. E, chipo isi tinoda kundotenda Mwari kuti akazosimudziwa nozita rwangahwe riri kundosimukawo nokuti kana achinzi akabva kwaNyamkoho akabva Ngahwe iye ndikubva akona kuhwa pamwe akakopa wangahwewa kana kuti simba ramadzisekuru edu airwa naye rakauyawo pane iyeyo kubva zvatodira dira kubva zvaenda. Right, ndofunga tataura zvakawanda asi ndinoda kuti vamwe varipo kana paine ane zvaari kuda kutaura asununguke abva wangotitaura zvaangade kuedhera kana pamusoro petsika nemagariro enyu vagari venzvimbo ino yeNgawe. Mazviita ibaba, tinodai tinoodha yedu, hatindoite chiiteite ba. E, takadai tino utungamiri hukuru waridzi wenzvimbo ineyi. E, vano utungamiri hwavanoshanda nahwo ndiho tinotanga tati hukomende anopedzesera ndimambo. Kana amambo apedzesera imi munoti kusona blanket stitch iyeyi, mambo ndiwo anosona blanket stitch kukomberedza zvese zvatanga tichitaura, vachitsinhira, vachigadzirisa ipo tatadza, vachizazisa zvimwe, vachibva vanozopa waanoda anotenda yamunoti vote of thanks. Zvikuru sei hatizosiye masabhuku edu vari kuchengetawo kanharaunda wakakachekewa namambo. Hatizosiye headman wedu ari kubata dunhu nharaunda iye akapuhwawo namambo. Tinopedzesera nabambo nokuti bambo ndiye mukuru pano zvaaona zvatadzika anobva atitsura nozvichada kugadzirisiwa mukati menzvimbo ino nokukutenda imimi zvese baba ndiwo anosara nozvinhu sokukutendei kwaita kusvika munzvimbo mavo. E, kuno kutsika dzedu kana tichitanga dare kana kunge imimi dai mama masvika kudare ramambo tinokusimai kukusumai kuvadzimu wemuno kuti muchengeteke. Kunogona kunge kuno zvirombo zviri musangomu kana tsaona pamuri kufambira basa irori tinotaura mudzimu kuti zvese zvivhariwe izvozvo munofamba zvakanaka. Regai kundoita chibayira mutumbu kana maakuuya mungahwi. Isisu tinokudza midzimu yedu nekuti chinhu chatinoziva kuti chinofanira kuremekedzwa. Kana tichitanga dare tinosuva mambo kuti mambo taakutaura kuvakuru venyu. Woti haikani wale varume vakadzi vakadzi vanobvisa bhutsu. Kana vanoringi kwakaita ambuya vangu vanobvisa izvo zvitobvisa indimi waridzi wazvo. Varume vanobva vabvisa vachi kana chii ininiwo ndinondodanowo ndininga ndisina kupfeka izvo zvino ndinondopfekawo zvakanaka kunge mwana wangu zvisina zvisingatoye vadzimu haade zvinokuvadza maziso e, musazoti mutemo wekuti zvinoitei ah, akakuchatisai ari pano anozviziva anoti kwamuri kumhondoro kwasekuru wenyu kana matoda munotengerwa naazimbiriwo ka inini zvangu ndakatumwa kai Tinoti pamusoro iwaringahwe vana sekuru yaiti bva tandoite zvinoedzesewa ba izvi. Pamusoro iwaringahwe. Mirai mirai uya. Right mira. Okay. Pamusoro iwaringahwe. Pamusoro yasekuru aZimbiru vaBenhura ana Chijama vana vana Chikohwa. E, tauya vana yenyu tiri pano. Tauya koti nzvimbo ino ndimi waridzi wayo. Takukuti vasekuru chengetai zvese zvichaitika pano parege kuita mafuma fuma mhepo ngadzimiswe. Ambuya wakanhohwe uko rekai kucheredzera muripo mubate mhepo dzese dzinouya pano. Taombera wari chisambi wari chirokotera wari ngahwe wari kuna chari chari wari kanoka uyu goda Awo nyaguma kwira muti ndikupe mukadzi tauya wari nyamasambi wari nyakasanga wari ngahwe taombera vasekuru tinzwe iyo iwana venyu evo wari haramba wari kumakurutese wari kunana gwenjere wari panyamutombo ewo nyaguma kwira muuyu upiwe mukadzi nowangahwe sapa isiko tyaise ndinoruwira Kana ndadaro ndapedzesa sekuru Ngahwazimbiru. Inzwai wana yenyu tinodada nemi mukuru. Munodzima mhepo dzese munonzwa zvinoitika mukati menyika yenyu. Kudai kuno tiri kutaura tiri tese tiri kuzviziva. Maramba kuonia mupuma asi maunza mhepo. Tazviona Ngahwe tazviona mukuru wangu. Chengetedzai umambo hwewana wenyu. Maheadman enyu masabhuku enyu wateedze tsika dzenyu watirodo munzira ibodzi maita ngahwe tinawo akanhohwe pano mwanasikana waJohn ndiye tati wakanhohwe nyasende atori iye anobatawo ngahwe ino ari mukadzi ndiwo akanhohwe taona kuno. Tademba demba vasekuru vazimbiru walichisambi wachirokotera. Isai manje varume. Waringa he. Walichisambi. Tapedza. Tikareka kudaro. Hamuna kutambirwa muno. Ah, zvimwe zvawandisa zvenyuzvi zvakawandisa. Ndapanzwa bai pako pane pawasiya. Eh. Zvakawandisa mbuya ko ndamirai nditeedzere. Wakanowe. Vana Chikezi akaenda nanyamherere vachienda koyanganisa vakomana ngahwe. Nzou nyamutuzvi mukuru. Unenge nzou. Unenge nzou nzeve inenge gumbeze. Muromo murefu unomonya vanhu. Tsoka dzinozaza chipfuwa chomunhu achibva apfa. Mukuru mukuru. Kwaunonzwika hakutambi vadiki. Uri mukuru nzou. Unosura wapwere warara. Ndaizviitirwa nabundi George. Ini ndinonzi Eric Nyika Yaramba. Ndini gurukota guru raNyamukoho. Hapana chinoitika kana mudare chandisingaziwi. Mutemo wedu wetsika yechingahwe vanoti kana mambo achiuya nemota yake takagara padare tese varume tinosimuka navakadzi ndochizotaura ini kuti garai pasi tochigara mambo haagoni kubuda mumota yake tisati tamukwadzisa ndochinhu chokutanga tamukwadzisa mambo ochibuda mumota yake uchienda kwatinotongera tina makurukota mairi mudare raNyamukoho tabvazvo topinda kakongiresi kedu makurukota tega tega tisati tadaidza vanhu e, tomutsana nachangamire apa tenge tavakwazisa vachiri kunze tozopinda mukati matinotengera mudare redu tochivakwazisazve iwo changamire wobvuma pano chinoziviswa vanomubvunzo wobvunza totaurirana topedzerana ipapo asi chikuru changamire anoremekedzwa kuno kungahwe kunyange kana ari mwana muduku achinzi ndimambo ndimambo anofanira kuremekedzwa naizvozvo kana tapinda mudare taakuchitanga kutonga tinonamatirwa namai Pangaya tapedza mai Pangaya ndiwo vanopa mvura kuna changamire wapedzazvo tochitaura sekitari kuti hatinamatei tanamata sekretary tochidaidza sekretary ochitipa kuti pane nyaya ngani ndini ndinenge ndichibvunza sekretary changamire chawo wanenge wakangogara ndotaura changamire kuti changamire nhasi tine nyaya dzakadai kana dziri 7 tine nyaya dzedu 7 tichitarisa nokufamba kwenguva kuti tinodzipedza here nyaya idzodzi nekuti dziripo dzimwe nyaya dzinotitorera 1 hour tichitonga vanhu vachiramba nyaya zhinji dzokuno kwangahwe kunoku kuenderana nemiganho yeminda ndiyo yanyanya kunetsa kuno kungahwe vanoramba vachipopotedzana nemuganho saka nyaya dzakawandisa kuno Upombo haa hwanetsa munomu ende hawatye futi kuti uno chirwere vanongoramba vachienderana mumasango imomo saka mutemo wekuno kana wabatwa nomunhu mukadzi womunhu imombe nhatu dzaunoripa iwewe mukadzi wabatwa iwewe wasvibisa sango ramambo unobvisa mbudzi yokuchenesa sango murume achabvisawo mbudzi futi yekuparadza dare ndo matongero atinoita kuno kwaNyamukoho e, tinenge tichibvisisawo tunzunya tedu twatinoti tunzunya tokuti shaya dzinooma tichingotaura ka pasina, pasina chatinowana saka tinobvisisawo tunzunya tedu tatinoona kuti unozotiwo pakupera kwedare aiwa unoendawo uchitengawo kasauti kumba ndio dare raNyamukoho kumira kwacho ini ndini mukuru wedare kouya Oswald Matanhire ndi anonditeera kouya mai Pangaya mbuya wedare kouya secretary tiri 4 vanotonga naanyamukoho anyamukoho wacho ndiwo wechi 5 ndio dare raNyamukoho kumira rakaita maita ko kana munhu ane mhosva mati uyo une mhosva unofanira kubvisa mombe nhatu asina panoitwa sei anototsvaga anototsvaga anotokwereta kuhama dzake kusvika adziwana mombe idzodzo taitonga nababa baba vaibva vaenda kuhama dzacho vachinotora mombe dzacho walipa mwa akabatira baba wasati aitei baba wasati washaya Waituma tinotuma nhingi anonzi messenger of court ndiye anoenda chikodzi achienda kunotora kuhama dzacho mombe idzodzo achibhadhara mulandu waakaita. Ndo zvatinoita kuno kwaNyamukoho. Ndatenda. Ya, ichokwadi iri kutaurwa zvataurwa na nanyika yaramba nchitiko inini madzimambo edu emba Nyamukoho unoda kudzokera shure kana achipinda mambo ihoho madzimambo iyaya asi agara achitanga kutopinda asati asati atonga ano anotsawa nemadzinza iye mungahwe iyeye mambo iyeyo kana atsawa zve izvi osumwa kumhondoro kuti azowana nhengi ndiro rajongwe renyika ino kana asungwa mhondoro zvezvi panosungwa mabiko echivanhu mambo iyeyi uyu anoberekwa e, neanonzi mukadzi wemhondoro kana achinzi mukadzi wemhondoro hazvirevi kuti iwo mukadzi fanike vakadzi vatiinawo panapa aiwa mukadzi wemhondoro kana indigona kuita mukadzi wemhondoro muno mutino vakadzi wemhondoro vanoita vatanhatu vanotiwo umwe wacho anonzi izvo kasungo umwe wacho achinzi izvo mutape umwe anzi shandiwana umwe kabandaza umwe mupoka e, kwouya mumwe vashanu eh wakwana saka vadaro vatanhatu zvezvi ka mukati mamo mukati mamo vanenge vano mukuru anonzi ndiye mukuru wakadzi wemhondoro anonzi kasungo achiteedzwa namutape ndinge ndasiya nonhengo aripo kuti wata vatanhatu vakadzi wemhondoro saka vanhu ivo ndoti kana achinge mambo achinge akupinziwa anouya midzimu inenge yakarara pasi kuti munhu ita mubvumira kuti aite mambo zvakaitwa vanyamukoho iwawawa wati warutonga nhasi unoyu mudzimu yakatorara pasi iseke tiripo e, murume mukuru mambo yo anoberekwa kumusana kuenda kopinzwa mumba kuti ndaya mambo edu iye kana pinda mumba muye zvezvya vanhu voombera kuti izvo e, ndeya mambo wedu mondozodzidzisa nyika venyu kuti airo ndiro jongwe renyu chiteerai munhu iyeyu kadai kungachiuye zvako munhu anoti anikisi handimudi haichashanda ngekuda kuti iko panoita mutongi pese e, handi wese wanu tinomuda asi kana achinge anzi iye amutongi atova mutongi nonguva iyoyo. Right, zita ndoitwa Oliver Nyamasekwere. Ndinova ndini sabhuku Tapfuma vanotungamirira nzvimbo ino. E, mhondoro dzemuno dzinokoshesa chiwanhu kana iyesu chiwanhu ndo chatinokoshesa. Gomo ramuri kuona riri padhuze nesu iro, kuseri kwaro kune madzimbahwe yanotsvairirwa. Ino iyi ingahwe asi ine mhondoro dzemuno dzinonzi Wanyangowe. Vanyangowe mutupo wavo imhofu inova iyo shawa. Ndo akabereka vana Nyamukoho wati kuti wangahwe iwavo. Wasangwadzi wedu ndo wakazvara vaNyamukoho. Nyamukoho ainzi Nyaoko refu ndiye akazvarwa naasangwadzi wedu isusu. Saka nenyika ino inotongwa newaNyangowe wakabatana naanyamukoho vari pasi paanyamukoho nokuti disi akazvarwa anyamukoho wari wangahwe wokare iwawo. Saka naizvozvo nyika ino inoda kukoshesa chiwanhu kuita kuti tigone kuchengetedza chiwanhu chedu. Muno hamubvumirwe kana tikatobata munhu akarara paseri pekakomo ipapa apa ane musikana munhu iyeyo andoenda kwamambo kunobvisa mombe yokuchenesa sango rwakanganisa nokuti inyika inoera. Nzvimbo ine takagara ino iyi ndine divi randakataura vanyamukoho kana muchiri kurangarira repamubveve uri kukona uko inzira inofamba nemhondoro ichienda pana Bonda pamadzimbahwe. Mhondoro iyo inobva kuDungundi kunova kwakaigwa chimambokadzi wokutanga wekuno ndokwainobva mhondoro iyo ichienda kunosandurana naana Bonda ndo mafambiro echiwanhu iyaya. Saka kubvumirwa kwakaitwa wana pano kuti wazoshanda waise masola hapachatenderwa kuti pazowanike paakuitwa zvoupombwe. Kana chiti zvoupombwe kurarana kwevanasikana nevanakomana zvisiri pamutemo vasina kuroorana kana kutora vakadzi vevaridzi vachivaita madzimai. Izvozvo zvinorambidziwa muno zvokuti kana machiuya kuzoshandira muno ngavauye vakanangana nebasa chete. Vakaita zvavo vega masora tinoaona atakurwa. Rimwe gore baba wangu vachiri kurarama wakamboisa munhu pakona pekakoma apa kuti agare ndokukaka tendi yake. Munhu iyeyo mazuva ese aiwana zvinhu zvake zvaakuka rukowa kanonzi zviture daily kusvika wazomubvisa ipapo wachimuisa pakakodzera. Regai tipe chipo chokutenda. Ini ndoitwa Headman Nyamasekwere. Zita rangu repachitupa ndoitwa Ranganai Mupoto. Wabva kutaura vanova sabhuku Tapfuma ndivo baba mumhuri medu saka ndokwatinochemera. Regai titaure zvishoma maringe nenzvimbo ino kuti takaiwana sei kuti izoipiwe naNyamukoho zvechokwadi. Sekutaura kwaita baba kuti takapuwa pamusaka pokuti takachengeta nyaokorefu kwaanyamukoho wanga usingade kuona mwanakomana waingoti wakazvara mwanakomana waiuraya kuti unozonditorera umambo saka tete wedu nokuchenjera nokupuwa uchenjeri namwari wakazvara mwanakomana anoitwa iye nyaoko refu wamuzvara wakagara naye vachingoti ah, mwana musikana mwana musikana kusvika azokura ndopa wakazofona kuti nyamukoho ndakuuya waenda kwanyamukoho ndipo wakazoti ndauya nemwana wako mwana wako ndiye mambo shuwa wakapururudza saka kupuwa kwatakaita nzvimbo ino kutendwa nanyamukoho kuti takachengeta nyaoko refu shuwa wakatigwatira pisi iyoyi kuti aiwa amai vanova ambuya tiri kutenda kuti makatizvarira dzinza ndosaka ndongopa hangu chipo chokutenda mazvita eh, eh, ukanyamasekwere mbaasekuru vedu asi anyakorefa nyaya iripo ndeyekutiko mufanira kunge muchizoziva kuti bambo wavo ndiani anga asingade vana vakomana bambo wavo ainzi matemashinga ndiye anga ari mukadzi wa ndiye anga ari murume wanyamasekwere wanyamasekwere vazotiza nomwana kuenda kwaseke kusvika zvodzoka naye muno mungave muno makazosvika kupiwa nyika ino yekunzi izvo takupaiwo nyika ino yenyangowe ino kuti vazotonge semuchinda kuvatenda asi ndada kuti kuonesei kutiko manyawakorefu mwana wa wamatemashinga matemashinga akenge asingade kuona mwana mukomana ati akanzwa kuti mukomana abva muuraya adaramba achingotonga iye atizive kuti ainge achifunga kuti here achararama nokusingaperi hona iye zvino tawanda isu vangahwe pasina anyamakwere dai tese tisiko anyamasekwere dai dai tese tisipo saka ndanga tiri tiedze kupa ti eh, wandizoimbishana kuti pamuzwise kuti zviri kutaura kuti kudii zvitaura nanyamasekwere izvozvi Ini ndini Chief Nyamukoho um, ndiri pano ndichi ndiri kunzvimbo inonzi Masarakufa tiri panzvimbo yakasarudzwa kuti izonoiswa masolar e, pano panzvimbo panapa sekunzwa kwamaita e, takaita chiwanhu Takaita takateedza tsika dzedu tikapa nyika kune vachauya vatinoti ivo mainvestors vachaisa masolar pano pachiwanhu takawapa nyika kuti vakwanise kuita basa ravo pachiwanhu basa ravo rifambe zvakanaka e, ini ndiri mwana ndingati mudiki kune umambo asi ndinoziva kuteedza idzi tsika dzedu ndidzo manzwa Pachidimbu hamuna kunzwa dzese e, zvimwe sewanotaura vachitiwo atikakuudzai dzimwe dzacho manenge ari masecret eduwo atinochengeta kuno asi takuudzai zvimwe zviri pachena kuroorwa kwedu zvatinokoshesa kukwadzisana e, ndiri chief nyamgo ndakadaro ndiri member of the mash east chiefs e, tine program yatakatanga inonzi mvura naya naya iri yekusimudzira kana kukurudzira tsika dzedu toda kudzoreredza kuti tidzokere kune tsika dzedu e, tiri kudai tiri kukumbira tiri kuedza kukurudzira vana naivo vakuru vacho vanenge varasika kuti vaone kuteedza tsika dzavo e, usina tsika e, chairman wedu anoti usina tsika hauna upenyu hauzi munhu e, ngatirangarirei tsika dzedu Ngatiteedzei, ngatikudzei vabereki vedu kana vakuru vanenge vari kwatiri. E, nemashoko mashoma iwayo ndinomirira tsika nemagariro samambo Nyamukoho. Ine dzidziso ine nhungamiriro yekutipa gwara reupenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwarai. Mhuri yeZimbabwe ndinovimba uh, tadzidza zvakawanda uh, pamusoro pechirongwa chatakupai nhasi eheka ndiyo nhaka yedu Eheka isusu seDrumas Media chinangwa chedu ka ndechekuti nhoroondo yedu maZimbabweans isarove. Ngatichengetedzei nhoroondo yedu. Tisu anaani ndogara ndichitaura tinobvepi tiri kuendepi. Ehe saka vangahwe ava manzwa nezvavo kuti zita rakabva pakuti don't fight. Ehe munhu achidziiridza achidziiridza but funny enough ndokwakabva ani mutambi wedu wetsiva manyuchi ah, kunorambidzwa kurwa ikoko ndokwaanobva ehe vangahwe ndo vanhu vatanga chikurukura nezvavo ticharamba tichikupai tsika dzakasiyana siyana angave maroorano avanenge vachi avanoita tsika dzavachiri kuteedza nzvimbo dzinoera zvese zvinoti isusu ndozvaticharamba tichikupai nekuti bhuku redrumas media tiri kunyora bhuku redrumas media tiri kuisa signature yekuti izvi ndo isusu izvi ndo zviri kuitika munyika yezimbabwe senguva dzese don't forget to subscribe to drumas media uh, drumas media uh, taking you to another level ndopakutenda kunyamakwere lodges avo vari kutichengeta mumusha wavo ehe mouya vanenge vachienda mozambique muchienda kwese kwakasiyana siyana kwamutoko manzwa kuti pano panyamakwere panowanika zvakasiyana siyana swimming pool kuri kupisa munombowana pekutonhodzera matemperature andrew neshamba signing off Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga